Ndinotenda Mwari zvikuru manhero now the book of First Samuel. First Samuel inyaya yakati rebei and it's a common story about David and Goliath. Inyaya yakakura kwazvo, but I just want to tibate just mastatements maviri so that we can learn, togona kudzidza kubva paari mastatements iwayo. Regai ndinamate. Father, we thank you for such a time and opportunity to minister your word. Speak to us, O Lord, instruct us, correct us and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray, amen and amen. Ndinotenda Mwari zvikuru manhero ano. So tiri kuverenga kubva kubhuku yaFirst Samuel, First Samuel 17 verse 36. First Samuel chapter 17, I'll start from verse 34, from verse 33. All right. Tsitsi Dodzo, you're welcome. So First Samuel chapter 17 from verse 33. First Samuel 17 from verse 33, and I'll read. Saul replied, "You are not able to go out against this Philistine and fight him. You are only a boy, and he has been fighting from his youth." But David said to Saul, "Your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear came and carried off a sheep from the flock, I went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth. When it turned out to me, I seized it by its hair, struck it, and killed it. Your servant has killed both the lion and the bear. This uncircumcised Philistine will be like one of them, because he had defied the armies of the living God. So the Lord who delivered me from the power of the lion and the power of the bear will deliver me from the hand of the Philistine." Saul said to David, "Go, and the Lord be with you." Regai ndigumire ipapa. Sister Sylvia Dumbu, you're welcome. God bless you. So nyaya yandiri kubata manhero anhasi ndeyaDavid and Goliath from 1 Samuel 1733. Monica Nyakuwa, you are welcome. God bless you. Statement yatanga kutaura pa33 naSaul achitaura kuna David anoti, "Hazvigone kuti urwe naGoliath because you are just a boy and he has been fighting from his youth." Mazwi iwayo anoita sekunge ari kuda kudzivisa David to fight against Goliath because he was a boy, asi mazwi iwayo ukanyatsaongorora zvakanaka uchaona kuti ari kutokurudzira David to fight than kumurambidza kurwa, nokuti kana Goliath akatanga kurwa kubva ari mudiki, so it means David as a boy ari paright age to start the battle. I need to repeat this statement. Statement inoita sekunge so ari kudzivisa David to fight against Goliath, but nemamwe manzwiro zvinotongoreva kuti David is the right boy paage yaari, is the right age to fight. I will repeat again. Saul replied, "You are not able to go out against this Philistine and fight him. You are only a boy, and he has been fighting, he has been a fighting man from his youth." So ari kuti kuna David, hazvigone kuti urwe naGoliath, this Philistine, nokuti ungoriwo mukomana. You are only a boy. He has been a fighting man from his youth, kureva kuti Goliath akatanga ari youth. Chakamuita a champion munhu akafaita mabattles akawanda ende akatanga ari youth. Saka pano so ari kuti kuna David, Hazviite kuti urwe naGoliath nekuda kwekuti you are a boy. And yet mustatement yake ari kuti this man, this Philistine is a champion nekuda kwekuti he also started as youth. So mazwi ari kutsanangurwa pano naSaul anotaridza kuti David wakanzwa the other side, kwete rekudziviswa but rekuencouragwa. Mwari vatigonese tive nekunzwa kuri so deeper patinofungidzira kuti hatigone, patinofungidzira kuti hazviitike, tinzwe chinoti encourager, tinzwe the other side, tinzwe kukurudzirwa neshoko raMwari. Pano so ari kuti kuna David, hazviite kuti urwe naGoliath nokuti this man akatanga kurwa kubva ari youth and David is a boy. David ari muage yeyouth, zvoreva kuti he is the right guy. Age yaatotanga, position yaatotora ipapa, ari kuita the right thing. Kuti avewo a champion anofanirwa kungokopawo zvakaitwa naGoliath. Goliath now is a fighting man, but wakatanga as youth. Saka so paari kuita sekunge ari kudzivisa David, ari kutomuencourager kuti age yako is the right age ukada kuva a champion, ukada kuva munhu anogona kunyatsorwa. But zvinoita sekuti Saul was now ruling the camp of Israel achishandisa the mind of the enemy, asina kutsvaka the mind of God. Why? Nokuti iye Goliath wacho ndiye aigara achingosheedzera kuti sarudzai murume, choose a man who can fight me. Zvoreva kuti vanhu vanga vapiwa pfungwa naGoliath yekuti panofanirwa kuita murume anorwa naGoliath. Yet Mwari vakazodza David, Mwari vakaappointa David for such a time to be a deliverer to Israel. Yet David was still a boy. Saka Goliath ari kuti choose a man, and already choice yaMwari is a boy. Why? Because according to the mind of God, kana mukomana akazodzwa is the kind of the man that God wants to use. Kureva kuti David was a boy in the sight of people, but was the real man in the mind of God. Why? Because he was now anointed. Anointing yakamubvisa kubva payouth spiritually, ikamuita the real man who can deliver Israel. So Saul pano ane mazwi aataura aencourager David from the other side, from the other angle yemanzwiro yekuti kana Goliath ari a champion, yet akatanga kurwa ari youth. So David as youth is the right guy to fight Goliath. Kureva kuti in every situation muupenyu, munamato wako newanhasi kuti Mwari ndipeiwo kunzwa kana ndipeiwo kuona kuri so deeper, kuti pese pandinoda kudziviswa ndinzwe kukurudzirwa nemi, pese pandinonzwa kudzikisirwa mundipe kunzwa kusimudzirwa. Pano paita murume ari kudzivisa mukomana kundorwa, yet pastatement yake inotaridza kuti chaari kurwa nacho chakagona kumaster this knowledge or understanding yekuti ukada kuva a champion unofanirwa kutanga as youth. So that in other words, Goliath ane much experience mumabattles nekuti akatanga ari mudiki. So David atonzwa kukurudzirwa. David haasi kudzoka kumashure, ari kunzwa kukurudzirwa. But toda kuti uone testimony ina David, testimony yaDavid ari kumakwai. Shumba, a lion and a bear came, akazvifaita. A lion and a bear came, akafaita zvinhu izvozvo. So ndo testimony yaainayo kuti mukuru wangu, ndiri kumakwai, shumba yakauya, a bear came, asi Mwari vakandiwanira nyasha ndikagona kuuraya zvinhu izvi. So murume ari pano is just like one of those things, is an uncircumcised Philistine, uye nyasha dzaMwari ndinadzo. I can handle this battle, I can fight this man. But I want you to see something here. David, nyangwe ane this testimony, Testimony yake haisi formula yekuti ndo marwiro aachaita naGoliath, nokuti Bhaibheri rabuda pachena kuti, "When it turned to me, I seized it by its hair, struck it and killed it." David haasi kuzobata Goliath. Testimony yaDavid yekuuraya bere kana shumba ndeyekuti aigona kutorwa with bare hands, otobata by its hair. But Goliath, battle yaari kuda kurwa naGoliath haisi yekuti auye pedyo naGoliath amubate. So toda kuti understand chinhu ichi, kuti testimony haisi formula. Testimony ishoko rinokusimbisa kuti Mwari vanewe. Dambudziko rataita mumazuva edu ndeyekuti some people, they take somebody's testimony kwete seshoko rinoencouraja, but as a formula or as a way yekuti ndokuita kwaMwari. Testimony haireve kuti ndo zvida kuitwa naMwari nhasi. Inongoreva kuti ndo zvakaitwa naMwari, kuda kuti Mwari kana ari rutivi rwako, une nzira dzinoshamisa dzaanogona kukubatsira kuti ugone kukunda pasituation yauri. So David areleasa a testimony munzeve dzaKing Saul, but ndoda kuti uzive kuti formula iri kuda kushandiswa naMwari this time haisi patestimony yaDavid. David paari kupa testimony, ari kungocompare kuti kana mapera aya, Mwari vakandipa simba neshumba ndikazvikunda, this uncircumcised Philistine, this guy, I can handle him. But kuti ndinomukunda sei, it's a deeper revelation, nekuda kwekuti bere neshumba zvakasiyana nemunhu. Mapere neshumba hazvina kuuya zvakatakura mapfumo. Goliath ari kuuya akatakura sword rake, kureva kuti David chaari kuunderstanda ndechekuti ndine testimony yekuti Mwari vaneni, Mwari ndo simba rangu, Mwari ndo vanondipa kukunda. But the formula to defeat this Philistine is a deeper revelation yada kuti tigone kuti Mwari vatipe chizaruko manheru anhasi. So testimony haisi formula yekuti ndo zvida kuitwa naMwari. Testimony zvinongoreva kuti ndo zvakaitwa naMwari musituation yakasangana nemunhu. But musituation yasangana nemunhu nhasi, testimony inongokuzivisa kuti you have got the backing of God with you, but the way or the formula is something unique or something new. That's why there is a danger yekuti munhu akanzwa testimony yemumwe munhu kuti, "I fasted for 3 days, 3 nights, and God spoke to me this way," mumwe anogona kupinda fasting and prayer for 3 days, 3 nights, and haana voice raanonzwa, haanzwi the mind of God, zvekuti anodzoka achiti, "Ah, maybe wakandinyepera, hazviite because I have tried it." Testimony haisi formula. Testimony iri meant to encourage you, to edify you, kukusimbisa uye nekuti uve nekuziva kuti Mwari une nzira dzaanogona kushanda nadzo kana munhu asangana nedambudziko. Why am I saying this? Nekuti mumazuva atiri kurarama, some people have taken matestimony evamwe as a formula, senzira yekuti kana nhingi anga ari musituation yakati, akapinda mu3 days and 3 nights fasting, zvinhu zvake zvikaita, I will go for that one. Learning from others is different than copying others. Kukopa nekudzidza zvinhu zvakasiyana. We must learn from others. We are not meant to copy, we are meant to learn. Kukopa nekudzidza zvakasiyana. Kana munhu apa testimony, tinodzidza kuti Mwari une nyasha uye Mwari unoburitsa munhu mudambudziko. Ndo zvatinodzidza. Ukakopa izvozvo, your situation is different. So David pano wapa testimony ine chekuita nekubata shumba. When it turned on me, I seized it by its hair," bata ndebvu, "struck it and killed it." But now he's facing a man and not an animal. So he needs a deeper revelation yekuti Mwari varikuda kuti aoparete sei. So David wakaiwana kupi? Chizaruko ichi wakachiwana kupi? Nokuti David pabato yake naGoliath, Bible rinoti wakaenda kurwizi akanotora 5 smooth stones ndokubva areleasa one kubva pasling yake and he killed Goliath. Sei asiri kushanda nemashandiro aaiita ari kumakwai kuti abate ndebvu orova? Ane chinhu chaagona kuona chada kuti tionesane, which is from the book of First Chronicles. First Chronicles. First Chronicles chapter 12 verse 2. And it reads, They were armed with bows and were able to shoot arrows or to sling stones, right-handed or left-handed. They were the kinsmen of Saul from the tribe of Benjamin. Pari kuti kudii apa? Pari kutiburitsira pachena kuti the Benjamites, Saul nehama dzake, Saul was a Benjamite. The Benjamites were gifted in throwing stones with the slings. I'll read again. They were armed with bows and were able to shoot arrows or to sling stones. They were able to sling stones, right-handed or left-handed. They were the kinsmen of Saul from the tribe of Benjamin. So chapa David to use a sling against Goliath, akatarisa pana Saul ndokubva aita research yekuti kana Mwari vatendera Goliath kusimuka against Saul kubattle, zvoreva kuti already muna Saul Mwari vakainvesta, vane gift negrace dzavakaisa to defeat Goliath. But it's unfortunate kuti Saul haasi kuunderstanda nyasha dziri maari. What am I saying to you tonight? You have what it takes. What you need is to get revelation or understanding yeshoko raMwari pamusoro peupenyu hwako. The Benjamites were gifted people. Vanga vane chipo chekukanda masling either neright or neleft to sling stones. Chakauraya Goliath idombo. Anga ane chipo chekukanda dombo ndi Saul, not David. Saul was gifted, but David had a revelation, although he was not gifted in that area. Saul ndiye a Benjamite. So imba yekwavo nerudzi rwekwake ndo vanhu verudzi rwaBenjamini vanga vane chipo chekukanda matombo nemasling either neright or neleft. But so iyeyo pamazuva ake Goliath akanetsa, asi Goliath akaurayiwa naDavid nekuda kwekuti David wakakanda dombo riri pasling. Zvoreva kuti David wakaita research kuti iye wacho ari supposed to fight this guy, iye so ari supposed to fight Goliath, pane chiri maari already, kureva kuti Mwari havatendere chinokukurira kuti chirwe newe. Why? Nokuti Mwari vagara vari ahead, ndi Alpha and Omega. Kureva kuti Mwari vakatoona Goliath amira, Mwari ndokubva vati pamazuva achanetsa Goliath, Saul will be the king to fight this man. So the Benjamites were gifted, but Saul as a Benjamite, he lacked this knowledge or revelation concerning kuti sei Goliath anetsa pamazuva angu, panguva yekuti ndini the king ari kutungamirira kuno kubattle. People of God, hear me very well. David wakaita research kuti uyu murume ari kunetsa pamazuva ano. anga ari suppose kufaitana naSaul. Why? Nokuti David wanga watouya atumwa nababa vake Jesse kuzongopa vakoma zvekudya uye nekuona kuti hondo yakamira sei. Anga asina kuuya kuzofaita, anga auya kuzoona. Ndokubva asvika but by the gift or the grace of God upon his life ndokubva adiscover kuti munhu uyu ari kushungurudza vana vaMwari inhau yekuti the leader now he lacks revelation concerning the gift yakainvestwa naMwari muupenyu hwake. What am I saying, people of God? I'm trying to say you have what it takes. Whatever challenge and battle yauri kutosangana nayo nhasi, you have what it takes. Mwari vane chavakainvesta, Mwari vane chavakadyara mauri. That's why Mwari vakakutendera to face such a Goliath in your time, in your season. Mwari havaite mistake. Saul was the right guy to kill Goliath. Why? Nokuti Goliath anofa nedombo. Saka David paanouya anongoshanda nechipo chisi chake but anotoona kuti munhu ane chipo chacho haana knowledge, haasi gona kurilisa dombo yet ndo vane chipo chekukanda matombo. Number 2, I'll download this way. This battle yaDavid and Goliath ishadow picture yaDevil and Jesus. Why? Nokuti battle iyi Goliath atotaura kuti anondiuraya, anongondikunda. Vese vaFiristia, they will become slaves to you. So David is standing for Israel and Goliath is standing for the Philistines. Agreement iripo already, iri sealed kuti anongokunda umwe. David akakundwa, vaIsraeri vava varanda. Goliath akakundwa, vaFiristia vava varanda. So it's a shadow picture of two kingdoms inova the battle yepaCalvary. That's why David paari kuenda kumvura achiziva kuti I will release one sling, one stone from my sling, Goliath anofa. A man of faith and understanding, but une a prophetic understanding yekuti this battle ishadow picture yebasa roda kuitwa naKristu. Saka Jesu paanouya, Jesu paanouya, anouya kuzotipa the gospel, which are the 4 books of the New Testament, Matthew, Mark, Luke and John. That's why David paanoenda kumvura anonotora matombo mumvura, 5 stones, yet anoreleasa 1 osara ne4. Ari kuti kudii? Ari kuti kana munhu ari muna Kristu anofanirwa kunge akazara neshoko. First 4 books magospel. Gospel means good news. Zvoreva kuti munhu akazara neshoko raMwari ndo rinomupa simba to release or to do exploits. Saka akatora 5 smooth stones ndokubva aisa mubhegi rake, ndokubva atora 1 from the bag, ndoraakauraya naro Goliath. 4 akasara ainawo. So ukauya to the New Testament uchaona kuti the first 4 books is the gospel, vhangeri raKristu rinotisimbisa, rinotigonesa, rinotipa kuziva uye neukama naMwari. Then the 5th one is the book of Acts. Kureva kuti haugone kuita maacts kana usina the gospel. Haugone kuita mabasa kana usina shoko raMwari mauri. So chinomupa to pick 5 stones i-understanding iri prophetic. Kuti you cannot do, haugone kuita zvinoda Mwari kana usina shoko raMwari. Haugone kurarama zvinofadza Mwari kana usina shoko raMwari. Haugone kukunda kana usina kusimbiswa neshoko. So mubhegi make munosara muine 4, oburitsa 1, which is the book of Acts. Okay, thirdly, let me download it this way. Genesis 3 pa 15, Mwari vanoti, I've put enmity between the woman and the serpent. The seed of a woman will crush the head of a serpent. The seed of a woman will crush the head of a serpent. Mbeu yemukadzi ichatswanya musoro wenyoka. Ukatarisa vanhu vatadzira Mwari mugadheni vanga vadya muchero, muchero kana kuti fruit. So Mwari vakuunza solution pavanhu vatadza nekuti vadya muchero. Mwari ndokubva vataura izwi rekuti seed. I want you to understand this. Rega tiende kuagriculture mbichana. Kureva kuti it takes the seed to grow so that you can get the fruit. Saka munhu wakatadzira Mwari nekudya muchero which is the fruit. Saka solution Mwari vati the seed of a woman will crush the head of a serpent. So solution is the seed. Problem is the fruit. I don't know if you can understand me here. Problem munhu wakadya muchero the fruit. Solution Mwari ndokubva vati the seed of a woman will crush the head of a serpent. So pane mbeu nemuchero. Zvoreva kuti solution kana munhu awana problem nekuda kwemuchero, solution anoiwana kubva pambeu. Fruit and seed, fruit and seed. Saka David paari kuuya kuzofaita Goliath, hondo yanga yava advanced, yava pairon age, vanhu vakufaita vachishandisa mapfumo. But David akauraya Goliath akaita go back to stone age. Nokuti kuti tive neiron tinenge tatoprocessa kubva kumatombo. Saka hondo yanga yava pairon age. David ari kuuraya Goliath anodzoka back to stone age. Which means kana yava pairon age, iron yafruit inobva padombo. Dombo ndo seed. Iron taprocessa kubva kudombo. So David ane understanding now yekuti pese pane a problem iri kukozwa nefruit, solution is the seed. Why? Nokuti Mwari vakatotaura mugarden kuti the seed of a woman will crush the head of a serpent. Munhu adya the fruit akabva paglory yaMwari, Mwari vachaunza restoration back through the seed of a woman. So kuna Genesis, fall of man akadya the fruit. Solution is the seed. Saka David paari kuona futi kuti pano paita Goliath ari kurwa aine mapfumo vari pairon age, zvoreva kuti vaadvance vabva pastone age. Saka chandakuita ndechekuti kuti ndidefite Goliath ndinocheka the fruit yaari kushanda nayo kuti iron. So the seed is the rock or the stone. So Goliath uri kufighter with knowledge. He was not gifted. I mean David was not gifted. Anga ari gifted ndiSaul. Taverenga First Chronicles 12:2 yati the Benjamins, the Benjamites were the ones gifted to sling stones with the right, the right or left. So David was not gifted, but he had a revelation. Kureva kuti ukava nechipo usina chizaruko unogona kukundikana. Kuva negift usina knowledge, usina chizaruko unogona kukundikana. So Saul was supposed to be the one anouraya Goliath and free Israel. But pakatozouya David. David ndiye akauya akaunza rescue to the people of Israel. David ane shoko raanotaura paari kuti who is this uncircumcised Philistine? Pano ari kutaura shadow picture yesalvation. Kuti kana murume uyu asina kudzingiswa, asina a blood covenant naMwari, haagone kukunda vanhu vane a blood covenant. And blood covenant yedu in our time, ropa raKristu repamuchinjikwa. Makatabusalada. The blood covenant yedu ropa raKristu. Saka tikaenda kubhuku raEphesians 6, Unonzwa shoko richiti and put on the helmet of salvation. Put on the helmet of salvation. Which means kana munhu asina salvation, kana munhu asiri saved, haana a covering on the head. Saka no matter Goliath anga akapfeka hat, but David paakareleasa dombo rakandotema rikanopinda mumusoro, which means the head of Goliath was naked spiritually, nokuti he was not circumcised. Why? Nokuti Ephesians yati and put on the helmet of salvation. Saka nokuti uyu haasi circumcised, haasi saved, he does not belong to the house of God, which means musoro wake uri naked. Nyangwe achiita sekunge akavhara but atori naked. Saka ndokubva akanda dombo rikanosinka mumusoro waGoliath akawira pasi. That's why akati I need to release a stone rinonanga musoro wake, because aitoziva kuti pamusoro wake nyangwe aine heti, but nekuda kwekuti he is not saved, he does not have the helmet of salvation, so covering yake iri fake, although ane covering iri kuoneka. What am I saying? Maopportunities muupenyu anogona kuita show up, but neimwe nguva yekuti ukasaziva Mwari wawakatenda, unoona sekunge pakavharwa. Gamba hakuna anovharira munhu ari kunzi naMwari atore. That's why Mwari kubhuku raJoshua vakati, Joshua, tarira ndakupa Jericho. Yet shoko rinoti Jericho was shut. Hapana aipinda kana kubuda. Asi Mwari ndokubva vati kuna Joshua, See, I have given you Jericho. Kureva kuti kuvharwa kweJericho hapana kuvharirwa Joshua. Paakuda munhu akura pakuona ane meso emweya. Nyangwe pakavharwa, Mwari vari kuna Joshua, See, I have given you Jericho. That's Joshua chapter 6 from verse 1. Now Jericho was tightly shut up because of the Israelites. No one went out, no one came in. Then the Lord said to Joshua, See, I've delivered Jericho into your hands. So Goliath, nokuti haana covenant naMwari, haasi saved. His covering was fake. That's why David paakakanda dombo rakatonomutema musoro wacho, nekuti musoro wake wanga utori wanga usina kana protection. Although Bible richitaura kuti anga akatopfeka heti, but chakaita kuti dombo rikwanise kuwana space rekutopinda richinopenetrata mumusoro waGoliath, it's a shadow picture yekuti kana uina Kristu, every system inoita sekunge iri kukubloka, iri kukutadzisa kupinda, it's not real. Put your trust unto him, have faith in God. Pese pari kuvharwa neenemy, but kana uina Mwari, opportunity yako haishaiki. Goliath akatovhara musoro kune vanhu vasingaunderstand the covenant. But David paari kuti who is this uncircumcised Philistine, ari kuti I've got this understanding. Kana munhu asina a blood covenant with God, kana asiri saved, achileka salvation, which means salvation is more like a helmet. Saka munhu haana a covering on his head. So David ari kufighta through revelation. Remember kuti David haana kubva nedombo iroro kumba, akanoriwana ikoko kune vanhu vanetswa naGoliath for a long time. What am I saying? You have what it takes. What am I saying? Environment yauri kutonetserwa neenemy iyoyo, environment yakadepositwa favor already naMwari, zvinokupa kukunda nekubudirira zvakatodyarwa zviri close to you. Mukadzi anonzi Hagai pane paakachema nenyota ari muwilderness reBeersheba. Bible rinoti, and the Lord God opened her eyes and she saw a well of water. Which means there are times yekuti uri kuchema nenyota yet you are close to the well. Mwari vakamuvhura meso, kwete kuti Mwari vakachera tsime, but Bible rinoti Mwari vakamuvhura meso akaona tsime remvura. You have what it takes. You have what it takes. Nyasha dziripo dzinoita kuti ukunde. Favor itoripo close by you. Munamato wako newangu manheru anhasi ndeyekuti Mwari, show me the stones. Ndiratidzeiwo matombo aya. Goliath wanetsa kumhuri yekwedu, wanetsa pamabasa edu, wanetsa pawanano yangu. Oh Lord God, show me the stones. Dombo randikutora nezvaro manera nhasi ndiKristu, ndiye Jesu, ndiye shoko raMwari. Mwari werugare akuchengetei, Mwari werugare akugonesei. Favor yaKristu idururwe pamusoro peupenyu hwenyu. Every Goliath standing against your life must fall. Every system of the devil yakamira saGoliath kumhuri yekwenyu must fall tonight. Every protection yakapfekwa naGoliath is fake. Covering iri pamusoro paGoliath is fake. Why? Because he lacks salvation. So ahana the real helmet. Helmet yaainayo ifake. What am I saying? Opportunity yakanzi naMwari ndeyako. Wakaipa unoda kunyepera kunge pakavharika kunge apa haugone kupapinda but I've come to tell you this. With God you will stand. NaMwari zvinogoneka. Nyasha dziripo dzinoti heti yakapfekwa but panokwana dombo rako revictory haungapashayi. Zvoreva kuti dombo rakakandwa naDavid rakasvikoshandisa opportunity yepadiki panga pakavhurika. I want to show you something. David paari kuririsa dombo from the sling haasi kungoema Goliath bedzi. Why? Nokuti Goliath une covering. Chaari kuema is the opportunity or at the gap paheti yake, the gap, which means the size of the stone was the right size. Why? Because dombo rakaita sink muforehead, which means rakasvikokwana pasara paine gap. Dai ranga rakakura raiblokwa nezvanga zvakapfekwa but akava neright size which means the word of God is the right size pasituation yauri kufesana nayo. The word of God, shoko raMwari ndorega riri tailor made to deal with the situation you are facing today. Don't try anything else, go for the word. The word of God ritori tailor made to deal with the situation you are facing tonight. David wakakanda dombo pana Goliath akapfeka heti but dombo rikagona kuita sink rikanyura mumusoro waGoliath which means panga pane gap ranga riripo paheti iyoyo and the size of the stone was the right size. Ndoda kuti uone kurongeka nenyasha dzaMwari zvadzinoita. Goliath wako heti yaakapfeka gepi raakasiya dombo racho ririko. Saul was gifted but haana kuwana victory because wakaleka the revelation of the knowledge of the word. The seed of a woman will crush the head of a serpent. Istatement rinotongoreva kuti dambudziko rakaitika mugarden munhu adya the fruit. The answer was the seed. Saka David ari kuti akatarisa hondo yaadvance kuva pairon age vanhu vakurwa nemapfumo iye akaita go back to stone age kureva kuti akaenda to the seed akawana victory ende mbeu yandinoziva inopa vanhu kukunda ishoko ramwari because the word of god is the incorruptible seed may the good lord bless you may the favor of the lord be upon your lives musadziviswe Mwari unemi. SaSaul unoti kuna David, haugone kurwa naGoliath. Nokuti akatanga kurwa kubva ari muyouth. Pazera iroro, panguva iyoyo, you are anointed to do it. Don't get discouraged. Nyasha dziriko ufunge dzekuti David anga asina kuuya kuzorwa, but paakaita a step into the camp, Mwari vakamupa nyasha. Shoko rangu rinoti the race is not to the swift nor the battle to the strong, but time and chance are given to all. Mukomana akauya mukempi kuzodeliver chingwa nekuona vakoma, but haana kuunza chingwa bedzi, wakabva waunza victory to the entire generation. Wanga waunza chingwa kuhama dzake. At the end akabuda mukempi akatakura musoro waGoliath. Nekuda kwaKristu wawakatakura, greater is the one inside. Mukomana paakauya akatakura chingwa, ari kuuya akatakura the revelation of the word mukempi. Ndokubva asvika panguva yekuti Goliath waitoenda kubattle line kunoita outcry achipopota. So there are times yekuti people will say, kana dzimwe nguva unozvitaurira pachako kuti ndofunga ndakaberekwa museason isiriyo, munguva isiriyo, munyika isiriyo. Zvese izvozvo zvikanzure, una Mwari chaiye. Nyika inenge haisiriyo, mamiriro ezvinhu haasiriwo, hapana chiri favor kuside kwako, but as long Jehovha vari kurutivi rwako, zvekuti munyika yandiri haisi, vanhu vakandikomberedza vasiriwo, as long una Mwari chaiye, you can make it. David wakasvika mukembi semukomana auya kuzodhilivhara chingwa kuhama. He was not a trained soldier pamastandard ehondo mumazuva aya, but wakavimba naMwari wake. Shoko rinoti vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. Akapupura kuti Mwari uyu ndakavaona vachiita zvinhu ndiri kumakwai, nhasi uno havangandisiye. Ukaziva Mwari kwavakakubvisa, ndaona zvakusimbisa. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Sister Shamiso Jack, God bless you. Thank you so much. Brenda Mshambadzi, God bless you. Woman of God Beverly Chaleka, may the good Lord bless you. Blapimba Zamfumo wanga zikomo kwambiri, God bless you. Mai Angelina Adebe, may the good Lord bless you. Mai Tekira Murira Nyamunda, God bless you. Thank you so much. Sister Eva Nice Gatawa, Evelyn Mupotsa, Melo Melody, God bless you. Thank you so much. Sister Sylvia Dumbu, you're welcome. God bless you. Mai Petronella Sarupinda, you're welcome. Anyway, Makoro, Makokoro, God bless you. Thank you so much.